Dzungaira senyu shadirwa wetu ndinokurikita pana. Baba, stop it. Ndinobva kumasvingo ini ndinokuitira zvimwe zvausinganzwisisi pano pamba. Mbuya vangu ndeve kuchipinge zvekuti pano pamba ndinokuitira magic dzausinganzwisisi. Wazvinzwa? Rarangera kwei. Mwangu murume haasi chidhakwa sechako chisina basa, wazvinzwa? Mavai. Wangu murume hachisi chidhakwa. Iwe, ndione murume chamata mwadonga ndiani. Sandanyako. Nonsense. Imi. Rara handi rangu bai. Handi rangu rara. Im. Maziwa, mawazaitika. Uiko. Chinongofamba nemukuwe. Parangari nemari. Pavadza batwa kukukona ukuzangeredza beparangari nemari. Hamuna zviwa ni. Ndirangu bepa. Ana siya. Washinzwa. Asindira bepa. Bepi iwe. Baba vai. Baba pingi. Baba pingi uyai. Bepa ndirangu washinzwa. Uyachema uyai. Nini ko? Mira, isusu bepa redu tunoriziva nezviri inside. Kana redu toriziva. Wangu tinokurova zvatoda kuita kiki uyo manhingirike nemahombo uyu. You see me short, you think I'm children. Wangu